Zvisiyisei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzikunetsa kutaura kwatikuita kudai. Nyaya yekutanga ndiyachikomana munhu waMwari bhodhi mukoma passion java. Vondonyora paya pachimbo chinowani chakabuswa nachikomana EnzoIshall. Zvokwadi chikomana EnzoIshall chakanga kuti hanzini ndakuita kwiti ndofunga zimudhanzo. But ndofunga zimudhanzo kureva kuti zimudhanzo zvenire kana kuti type yemusic. Kuda wakuchinjwa kutanga kuti new type of genre yaakuimba iyo inobuda zvikatuna ndisivi. Zvina kushata. Tokubuda nzongenda kwakabuda nekuchikasikana chinonzi Hilary Makaya chikonzonzi Hills Makaya ntiyezva kare uya wakambenge achifambidzana nemwana wafoma anova Robert the tallest guy atizokuti kumacelebri kwati kumachi because definitely kwakomana ndofunga vasati vamukati medzimba chikomana Roberto chakareba kuti zoti vachikufambidzana handizivi kuzoti vakarambana handizivi asi makomenza unotanza vasi vese vakarambana. Well, tochibva ikoko toenda panhau yekuti munhu waMwari bhodhi mukoma java ndobva vati zvakare chisongo ichi chinonaka kudarika chisikana Hills. Indoti izvo kuti munhu waMwari zvaita sei mwanaje moza malanguage akadai ndangota zvazvirika because ndauziva kuti meaning iri kurivhiya kuchii nekuda kwaizvozvo chinoona chaHills Makaya chikabva chaita amuresponda akati well done, the song is dark. Then muningina waHills zvikanzi naiwe munhu waMwari bhodhi mukoma java profeti passion Hills makamutestirepi chisikanachi vamwe zvikanzi siti down uda kupinda papi mada kuti mhuri yese ingeri macelebru kutoona limelight zvikanzi ndo zvaanga achitoda now she's gone, she's viral and watoona limelight. Why not? If she has a strategy, why can't you use it? Use it, my sister, and go with that strategic pathway. Zvikanzi yo wakanaka zvikanzi ye your sister ndiani toziva kwete iwe zvikanzi nano wagona wapindura zvikanzi hai wow iwa uzere kuti munhu waMwari munhu unoita zvechikomiki comic ya uyu unonzani uyu chikomana Enzo yawabuda chita live stream yake paInstagram nani na isikana Hills. Let me tell you people, ndinogara ndichiti chakanaka mukaka urunge. Why are we jealous? When someone is beautiful, we have to appreciate. When something is handsome and something is caustic, we have to appreciate. Hills wakanaka zvokwadi ndikura munhu wakambanaka chandokwaza kutaura vaita live yavo paya ndokubva vatoti you know it is what it is like munhu waMwari muprofita chipasho java mukamugome musiye yakadero chisikana Hills ichi uyu chikomana Enzo ndokutanzi munhu waMwari unongoda kupana pese panenge pane chinhu chiri kuita sei chiri kupisa meaning kuti chikomana EnzoIshall na Hills vari kupisa. So munhu waMwari vakati mina I cannot leave you like that. Me I will also ride on your trending story. Chikomana Enzo ngachidero saka vanhu vakati chikomana Enzo wakona zvisiyisei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzikunetsa kutaura kwatikuita kudai. Nyaya yekutanga ndiyachikomana munhu waMwari bhodhi mukoma passion java. Vondonyora paya pachimbo chinowani chakabuswa nachikomana EnzoIshall. Zvokwadi chikomana EnzoIshall chakanga kuti hanzini ndakuita kwiti ndofunga zimudhanzo. But ndofunga zimudhanzo kureva kuti zimudhanzo zvenire kana kuti type yemusic. Kuda wakuchinjwa kutanga kuti new type of genre yaakuimba iyo inobuda zvikatuna ndisivi. Zvina kushata. Tokubuda nzongenda kwakabuda nekuchikasikana chinonzi Hilary Makaya chikonzonzi Hills Makaya ntiyezva kare uya wakambenge achifambidzana nemwana wafoma anova Robert the tallest guy atizokuti kumacelebri kwati kumachi because definitely kwakomana ndofunga vasati vamukati medzimba chikomana Roberto chakareba kuti zoti vachikufambidzana handizivi kuzoti vakarambana handizivi asi makomenza unotanza vasi vese vakarambana. Well, tochibva ikoko toenda panhau yekuti munhu waMwari bhodhi mukoma java ndobva vati zvakare chisongo ichi chinonaka kudarika chisikana Hills. Indoti izvo kuti munhu waMwari zvaita sei mwanaje
moza malanguage akadai ndangota zvazvirika because ndauziva kuti meaning iri kurevhiya kuchini. Nekuda kwaizvozvo chinoona chaHughes Makaya chikabva cheti amuresponda akati well done, the song is dark. The song is dark. Then muningina waHughes zvikanzi nhaiwe munhu waMwari bhodhi mukoma Jehovah profeti passion Hughes makamutestirepi chisikanachi vamwe zvikanzi siti down uda kupinda papi mada kuti mhuri yese ingeri maselebhu kutoona limelight zvikanzi ndo zvaangatoda now she's gone, she's viral and watoona limelight. Why not? If she has a strategy, why can't you use it? Use it, my sister, and go with that strategic pathway. Zvikanzi yo wakanaka zvikanzi ye your sister ndiani toziva kwete iwe zvikanzi nano wagona wapindura zvikanzi ai wow you are zero kuti munhu waMwari munhu unoita zvechikomiki comic ya uyu unonzani uyu chikomana Enzo yawabuda chita live stream yake pa Instagram nani na isikana Hughes. Let me tell you people, ndinogara ndichiti chakanaka mukaka urunge. Why are we jealous? When someone is beautiful, we have to appreciate. When something is handsome and something is cocostic, we have to appreciate. Hughes wakanaka zvokwadi ndikura nema munhu wakambanaka chandikwaza kutaura vaita live yavo paya ndokubva vatoti you know it is what it is like munhu waMwari muprofita chipassion chabva mukamugome musiye akadero chisikana Hughes ichi uyu chikomana Enzo ndokutanzi munhu waMwari unongoda kupana pese panenge pane chinhu chiri kuita sei chiri kupisa meaning kuti chikomana EnzoIshall na Hughes vari kupisa. So munhu waMwari vakati mina I cannot leave you like that. Me I will also write on your trending story. Chikomana Enzo akachidero saka vanhu vakati chikomana Enzo wakangana chinhu naiwe why uchida kupinda munyaya dzisiri idzo unoundurwa mani manje so ndisiwo zvikanzi nemunhu waMwari muprofita passion Jehovah naiwe iwe ndamboda kunge ndichida kuita sei kupindura chinhu chauyu bhanda zongonyara ngati rega ndikusiye wakadero vachidla machipisi nanzi kuti vari muZimbabwe kuti vakabuda muzvimbo I don't know kuti varipi munhu waMwari muprofita Javeni asi ndozvataura kuti rega ndiita sei tisakupindura how I don't know but vatoita ka video for munhu waHughes vaitoita and vamwe vakati kunyarira kwanga kwachita Hughes vanotaridza kuti vanoziva nemunhu waMwari muprofita Java. How do you know? Mina I'm thinking I also don't know kuti how do you know kuti that is smile it means these people they know each other. Wakati uredzisi nzima wangu waMwari why God naiwe nekuti kutakwati kutakudeka izvizvi hauhwichishona asi vanenge vari busy kutaura nezvamwe asikana mpenanga how do you know pamwe wachona pamwe ane nema-lessons pamwe ane auto translator inenge iri mufoni mavo mwana manje saka who am I to judge? I don't know. Meti munhu waMwari chavha handizivi kuti wakaita sei real life maselebhu ose handimazivi kuti akaita sei mureal life internet. So tichakubata zvakare pachikamu chinotevera.